zvikuru sa ndakutendana Mwari zvikuru na mama varipo pakati pedu. Ndinovakwazisa ndichikwazisa neutungamiri hwese uri pasangano rino. I don't take it lightly kuti ndinge ndakamira panzvimbo ino, but ndinotenda utungamiri hwepanzvimbo ino watendera kuti neni ndinge ndiri panzvimbo ino ndikwanise kushumira nesangano rino. Zita raMwari ngarikudzwe. Amen. Zvekare ndinotenda vari kufamba neni vandiperekedzawo vabva nesu kwatiri kubva. NdiMwari vakangotinakira vatitendera kuti tinge tiri panzvimbo ino. Ndinotenda Mwari neurongwa hweprogram ino. Ndakandifungidzira kuti ndichakwanisa kuuya namama asi hatina kukwanisa kunge tiri tese nekuti ivo ndo vasara vari pasangano. Zita rangu ndinoitwa Darlington semarevero ataurwa namama vangu vari pamberi pedu. I'm a married man. I've got 3 kids. My firstborn, our brother, vari camera. That's my firstborn brother. Amen. And secondborn and thirdborn, vana mama church. Amen. Tinotenda Mwari nekuzviratidza kwavari kuita muupenyu hwedu, nekuti ndakatarisa mudzimai wangu handina imwe pfungwa yekutsvaga umwe mudzimai. Haleluya. Ndine 19 years ndaroora, ende ndofunga Mwari vakada kutidzosera kumasure. Mudzimai wandakawana chekuti adzoserwa kumasure ndinganoketa futi. Ende dai zvaitenderwa kunzi tichinopinda denga tinopinda nemadzimai edu, ndofunga ndairamba ndakangomuketa iyeye. Praise the Lord. So ndinotenda Mwari nemudzimai waakandipa, nekuti mudzimai akandikwanira. Namamwe mazwi ndikureva kuti handina umwe mudzimai kune imwe nyika kana umwe mwana kune imwe nzvimbo, asi mudzimai wandinaye mumba ndiye mudzimai wandinaye, ndiye ega wanoziva nechikonzero chekutya Mwari wandinofamba naye. Amen. Muzuva ranhasi tiri panzvimbo ino kuti titaure building the house of the Lord through thanksgiving. Ndinotenda Mwari ndiri kuona zviso zvakawanda zvandoziva kusanganisira nambuya vangu. Ndingakanganisa ndikasavakwazisa mbuya vangu vari pakona. Amen. Mbuya karonga. Ndinotenda Mwari ndichiona vachinamata Mwari, vachimhanya nevhangeri, vachiramba vakamirira Mwari. Ndinoda kutenda Mwari zvikurisa neizvozvo. Ndikuonawo Mwari munomu that I've been doing some work because I'm a photographer, I'm a videographer. So ndikuona zviso zvakawanda zvandakamboshanda nazvo munguva yapfuura. Asi muzuva ranhasi ndoda kupfuurira mberi neshoko raMwari randinaro that I have titled The Power of an Altar. The title of my message is The Power of an Altar. Ndipinde ndikwasire mama zvekare vapinda pakati pedu, tisimudze maoko tivakwazise mama. Haleluya. Mama tinokugamuchirai muzita raJesu. Ndinoda kutenda Mwari nenzvimbo yamakandipa nekunditendera kuti ndisvike, ende dzimwe nguva tongosangana ndatova pano. Nzvimbo ino inzvimbo yakakosha yekuti dzimwe dzenguva haukwanisi kungosangana nemutauri achingosvika. Ndinotenda achingosvika mosangana nemutauri achisvikira panzvimbo ino, asi ndinotenda chivimbo chenyu muushumiri hwedu. Ndigotenda chivimbo chenyu muutungamiri hwenyu, kuti utungamiri hwataura motitendera kuti tinge tiri panzvimbo ino muzita raJesu. Amen. I want to share on a message that I have titled The Power of an Altar. Kana tanzwisisa what is the power of an altar, we will understand the power of building. Kana ndiri pamba, I will not start by buying a car before I buy a house. Nekuti andirarami mu Range Rover, ndinorarama mumba. Mwari vachitaura nevana veIsrael vanoti, I want you to leave Egypt and I want you to go to the land,
Doti muende kunyika oro kunzvimbo. Saka as long as ndisina pandinoti apa ndepangu pamusoro peupenyu hwangu hapana ropafadzo. Tikudzwana nawo Saka ndikatenga mota ndikauya muchechi ndopa upupuri hwekuti ndakutenda Mwari vadikani, Mwari wakandiropafadza. Hausati wava neropafadzo kana usati wava nenzvimbo yaunogona kumaka kuti iyi ndeyangu. Nekuti mota yako unoshaya pekufamba nayo because hauna nzvimbo. Ane nzvimbo ndiye anotonga. Mwari wemudenga ngaatidetsere. Kana usina nzvimbo unorarama nemaprinciples and ugopiwa ma-orders na landlord. Tukunzwana nawo I remember a few years ago, tisina nzvimbo. Kana usina nzvimbo unorespecta chinhu chinonzi shower. Nekuti muchagara muri vanhu 9 panzvimbo imwe chete, asi pane shower imwe chete. Unomuka na 4 o'clock kuti ubate nzvimbo yekupinda mushower. Nekuti mumwe akakutangira kupinda mushower uchanonoka kubasa because mumwe atanga kupinda mushower. Asi kana waane pako unoita madiro tivhange. Saka muzora nhasi tichipedza panapa, ndakandichibvunza Gosa ndakati nai Gosa mari yatiri kutsvaga panapa imari. Zvikanzi 225,000 ndizvo. 225,000. Ndanzwa pachiverengwa kunzi mukereke ino last week panga paine vanhu 400. Ndikabvunza Gosa futi ndikati tine vanhu vangani vanopinda kereke ino. Zvikanzi tine vanhu 450, 400 to 450, so roughly 450. So I took 225,000 divided by 450. Takawandisa kuti raise 225,000 inoraiswa nemunhu umwe chete nhasi muchechi muno. One person. One man. Hallelujah. One man. Because tiri 450 tikagoita ma 500 hatichisina meeting yekuita because 225,000 yakwa. Saka instead of raising 225,000 tozoda kuzoraisa imwe kuti tikangoraisa 1 million because takawandisa for 225,000. Because tikaraisa 225,000 baba mandisha tichada imwe haikwani kuvaka. Saka target yachasumudza nhasi ndeye 1 million. Tikaraisa 1 million takawandisa for 225,000. If you calculate 225,000 divided by 450, 500 rand. Ndekungoti izvezvi tinounza tikataka kutokoleta ma 500 mwanoinza izvezvi tichibuda chechi tigoita ma e-wallet hapana sina 500. Yoti ndichibuda panapa ndichanogara nevana kuspare tichinodya lunch. Lunch yandinodya nhasi ndakaenda kubreakfast nemama mafundisi 32. Breakfast was 600 yesterday. Just breakfast. So if 600 is imari breakfast, it doesn't need budget. Saka nhasi tichatanga tangomisa ma 500, 225,000 yakwana tozoraisa yatiri kuda chaicha. Tikangomurisa ma 500 tese tikangoti 500 iyo ndengoti 225 ikwani startup pay tozoraisa chai mari yoda kuraiswa. Hallelujah. Ndatingasangani tiri vanhu 450 toraisa mari yakapusa. Toenda panhu pekuti tonongoenda tongotenga land because 220,000 dzimwe nguva kutaura kuti inotadza kukwana land. Kana ndichatenga land isina parking. Amen. Mota dzandaona dziri panzara. Because mistake yaitika ndeyekuti tatanga kutsvaga mota tisina pekugara. It's a wrong order. Hautengi mota musati maane church. Ndauchaona kuti watenga mota usina church. Mota iya icharovera nokuti haina akaichengeta. Ndoya nyaya ndinayo nhasi. Asi ndine nyaya yekuti ndinoteta ndiyanoda kutaura panapa kuti ndakatarisa zviso zviri panapa. Dzimwe nguva ndaitaura baba mandizha makandifonera tinotadza kumuzondimhorosa kuti makuzoti. Asi ndikasiya ndairova nhasi ndarova ndapedza. Mukasandidaidza makandidaidza hazvinei nei.
akusiyana irova nyaya yacho iyoyo pana. Haleluya. Ndinotenda Mwari kuti shoko randinaro nhasi ndiro randakapiwa naMwari. Amen. Nhasi takuzotaura nyaya yemari inobva kuna Mwari ine munhu iri muhomwe dzemunhu. Saka ndiri panapa nhasi ndine assignment yekutora mari tovaka imba yaMwari. Praise the name of the living God. Muchandiregerera mukaona ndichimboisa English and Shona. It's because ndagarisa muSouth Africa. Saka ndanyanya kuparidza for 22 years ndichiparidza muSouth Africa. I've just been preaching in English. Saka kujairira kuparidza nechirungu. Saka mafungiro angu anga atoprograma nechirungu. Asi kuti shoko racho rinyatsopinda tiri mashonda tese naye. Saka ndichazama kuti mukaona pamawedzi angopinda anenge angopinda kujairira. Asi hakutizviri kuti handigoni kutaura Shona. Ndogona kutaura Shona asi ndanyanya kuparidza nechirungu kudarika kuparidza neshona. Hallelujah. When we look at an altar panyaya taverenga shoko raMwari rinoti Solomon wakaenda panzvimbo yakakwirira. When Solomon went into a higher place, the Bible says Solomon offered 1,000 cattle. 1,000, not one. 1,000 cattle. Solomon offered 1,000 cattle on the altar. Makare vanhu vaiti vachiuya vachizopa zipo kuna Mwari. Paive nealtar inenge iripo. Paine altar iripo. Munhu waMwari waigara mukati mealtar. Achigamuchira zipo zvinobva kune vanhu. Vanhu vakamira vakaita queue. Hallelujah. Mukanditendera kushandisa vana baba ndikona baba kari munhenga ndokumira uye pamberi. Ndikokumbira baba 4 vamire nechepamberi. Vanhu vakamira ndokumbira mumire apa. Nechepano pamberi. Ndokumire vakaita queue pana. Ini ndiri kumasure kuno. Tite queue up tichida kuenda paaltar. Ndikokumbira ugosa vedu vamire pamberi apa vaiti ivo ndiwo mufundisi vari apa. Ngatitinzwisise scripture. Inini ugosa ndachida kukumbira mumire paaltar chaipo. Saka zvaiitika ndezvekuti munhu waiuya neshiri yake anenge anayo. Ane zvivi zvake zvaanenge anazvo. Kana auya neshiri anouya nayo kumunhu waMwari. Shiri yotorwa yochekwa nepakati yopiwa sechipiriso iri paaltar. Tikunzwanana nika. Kana iyi yapera avakauya nembudzi, vanhu vese vachamirira mbudzi iyi yaiswa paaltar. Dzimwe altar paiiswa mbudzi iyoyo yaifanira kuti itsve. Ichitsva shoko raMwari rinoti kana hutsi hwacho hwaizokwira huchienda huri straight sezvakaita hutsi hwaAbel, zvinoreva kuti chipo chako chagamuchirwa. Asi kana hutsi huya hwaizoenda huchislanda uchitadza kuenda kudenga, chipo chavo chinenge chatadza kugamuchirika. Now ava vakauya neshiri ava anditika nehangaiwa ikauya apa zvinoramba chikero tauya because inguva yeoffering. Saka vakauya neshiri queue inomhanya quickly because shiri ichatora less than 15 seconds kutsva. Tikudzwanana. Asi ava vakauya nembudzi tichanonoka nekuti mbudzi ichanonoka kutsva iri pamoto. Tikudzwanana. Manje tina Solomon, the Bible says Solomon brought 1,000 cattle. When I checked, kuti mombe one ukada kuipisa ingatore nguva yakareba sei kuti inge yava kumarasha. Ukagoogle uchaona kuti inotora 23 to 25 minutes kuti itsve ipere. Vanhu vakagara muchechi. Chechi kumboitika nhasi. Kiwa isikufanira Solomon. Chichaboitika kuna Solomon. Mununzwa. Nhasi shoko harisi kuparidzwa because Solomon ari paaltar. Solomon haana kuita 40 days and 40 days of fasting and prayer. Solomon akakontaktana naMwari nekuenda nechipiriso paaltar.
kunodarika munamato kudana Jehovah nechipo. I wish someone can hear me. Mufundisi vakunzi avapo pano. Pane vanhu vakawanda vangauona mufundisi. Asi munhu akabvisa 100 rand here, there is no need yekuona mufundisi. Asi uchaona kuti ukatenga ukabuda panapa ukanotenga Benz ukati ndoda kumupe mufundisi mota iyi, uchaona kuti waenda kwawaenda mufundisi ndo vachakutsvaga, because pane chipo chekuti kana wabisa unoteverwa nemunhu wamwari. Saka pane zvipo zvokuti ukazvibvisa chero nachiparidza so anomira kuti come back here. I remember one time I sold my vehicle. Ndatengesa mota. I wanted to buy a house. So ndikatange kutenga imba vana mama wangu imba yao isati yapera. Vanhu vachinonoka kusanganisa mari kumhuri yedu. Ndikati azviite kuti ndirame ndifamba neBenz vana mai vangu vari panze. Ndikatora Mercedes ML 320 ndikaitengesa. Ndikapuwa mari in US dollars, ndikapuwa imwe mari in rands. I took 50,000 kuverenga kudai 50,000 kunopa mama wangu wakairamba kuti azviiti mwana vakacheka. Mwana wangu azviiti tori mwana monera zami tiri panapa mama wangu vakatanga vaenda uko tiri padhuze nepadhuze, asi vakatanga vafamba 30 meters vakobva ikoko vachichema vachiungudza mwana kutanito izvo watiitira mwana. Pane offering inochemedza mubereki nekumupa blessing. Azviite kuti uone mubereki wako when you give honor to your parent like that. Denga rigogoredza wakadaro. Dambudziko redu tinobvisa ma2 rand kumapofu ari kutsvaga mari, uropafadzwa nebofu rawakupa 2 rand. Hakuna bofu rinogona kukuropafadza, ropafadzo yako iri paaltar. So the Bible says Solomon brought 1,000 cattle. Hapana ari kuparidza chii chaitika Solomon. Ndakazotsvaga Solomon mucheche wekuti chechi yese kunzi chechi kuda 500 chairs. Solomon anongoti musanetsane nevanhu vese, I'm going to buy them. One man. Jesus says to his disciples, zvikanzi madisciples haasi kubhadhara tax ambuya. Jesu ari busy pacrusade panosvika vanhu zvikanzi, by the way, imimi sazi yakasvika zvikanzi imimi Jesu nevadzidzi venyu, you are owing mari tax. Then Jesus Christ says to them, go to the river. The first fish that you will catch, the first one that you catch, open its belly. In its mouth is the coin that you need. Now mvunzo wangu ambuya ndokuti kana vakanotora vakanoredza hove, the biggest coin we have in South Africa is 5 rand. Kana tina Jesu 1 nevadzidzi vake 12, 13 people varuma arias ekusabhadhara mari yesasi. Ndeipi coin ingabhadhare mari iruma arias aJesu nevadzidzi vake? Coin iyoyo ikunzi yakwana mari iyoyo. That scripture, what it was talking about, it was talking about one man. And don't worry everybody else. When God called the man of God who is leading the house, he says, I am sending you to the people, but the first fish that you are going to catch, in its pocket is the money that you need. Saka tukutsvaga one fish. Tukutsvaga one fish. One. I mean one. I want to hope one fish, one. Those are that 225,000 imari shoma. Imari shoma because mari iripo pana. When one person decides, because America charity, I never na 7 na Santa ndine mwana 1 because mama parents. Kana achinzi ma parents
musango. Nekuti kana munhu akarwara akazwa makumbo anoyashtaura kuzwa makumbo auza anorwadza sei unza anorwadza andonza achibaya baya achada achipera simba anogona kutsanangudza kana achinzwa makumbo akanzwa moyo anogona kutsanangudza asi akarwara nepfungwa isu ndisi tinomuona kuti vanorwara anoita murwere wedu ogoita murwere wenyu ogoita dambudziko kumunhu wese. Saka muchechi tine dambudziko nevanorwara Mr. Mandishi. Vanotenga BMW vopaka panze pechechi achiti twi achipinda muchechi yekurenta. Unoimba nasi, uchaimba nasi. Unobuda muMercedes C-Class C180 muchipinda muhoki muno. Munozodekoreta dhoki isiri yenyu kunakisa nzvimbo isiri yenyu ndepenyera kutodakara muchireta. Baba, first thing that he buys is not a car. Hanza handina mari mukatarisa phone dziri phone chete dziri phone Samsung J5 iPhone whatever phone 13,000 asiti kati 500 ndoda una adasinoitora nasi yo gosa handidi mimi iyo ndosandatakanda kubvunza handidi mimi iyo kana kuti ini ndinayo zvindatumwa namwa ndiri mutumwa wa 500 pamunhu nasi dunga munhu 500 whether youth or whatever 500 today we are raising 225 we can't raise 225 in 4 months. Hanzi tichati uda kuti tiraise by 225,000. Aibo man, come right. Let me show you how much money Solomon paid. The Bible says, thank you so much Baba Gosa. Tunakumbukumira TV rapa. Dupeza ni manje. Shokoramari wrote Solomon offered 1,000 oxen. Nakafona kuZimbabwe nikafunza kuti mombe 1 liter mari zvinoita $400 muru. Mombe hombe inoita $600 US dollars kuZimbabwe. So I calculated Baba Mnamati. One mombe kana ita $400 times 1,000. Utaramu muru. It's $400,000. $400,000. Tika convert kuita rands. It's 6 million. Solomon came. Dobati fu. Basket chero rice wa pambere unoratidza kuti vanhu vari muno mavapi. Basket. Yona ndakona. Tine dambudziko ne basket. Tine dambudziko kuti muchechi muno muri kungopiwa cash. Hakuna ati otoda bank details kana akuswana. Because to really change we buy one. But get us a Solomon who says, I will put on the altar. And when Solomon put 6 million, praise him, I get 4 hours to count a man. Chicha itika Solomon. That's why Hebron they also try Solomon. I tell them, Sanitari Nikereke. My Muslims that are church. One Muslim at a mosque, you just play. One Muslim would go to mosque, you Phoenix. One, you have one Muslim. One, not 50. Tinema businessmen, mama, not to try my basa, to go on my businessmen. Can I buy no Shaka press? Those suckers keep press because Wakao made a Kuyana if I it's not it. Praise the name of the living God. So, what is an altar? An altar is a place where higher power is consulted. Kanadini mwana wa Mwari ndikawene chipo changu pa altar. Altar is a place inoni connector inini na Mwari aru. Shokoramari wrote in John 3:16, for God so loved the world that he gave.
Tinozivisa Mwari kuti unomuda kupa. For God so nokudaro Mwari wakadanyika ukaipa mwanakomana wake. Saka rudo rwangu kuna Mwari runoratidzwa nechipo chandinopa kuna Mwari. Mudzimai wangu chaanoziva nechipo chandinomupa. Ukaona baba pamba watanga kuviga mari chiona kwa masoksa pasina rudo yakuenda ku small house. Ukaona baba watanga kugara necash mumba pane dambudziko marriage imo. Because it must never be with the man in the first place. Saka altar in nzvimbo yandinosvika ndo consulta ma higher powers. Asi ndisvika pa altar ndinosvika nechipo. Mukasumuka muzora nhasi mukaenda kung'anga. Muchaona kuti ng'anga ikushandiri usina chaunazvo. Azviite. Ng'anga inotodhimanda mari. Imwe igotokudza kuti ndoda mombe nhema. Ugonzi uya nemombe 3. Wapedza kuya nemombe 3 ugonzi ndoda kuti uraye first born mumba mako. Because the biggest sacrifice that you can do pana sangoma. Ndozo zvako zvekufambira. Saka ng'anga icharequire ropa remumhuri mako. Dzimwe nguva dzimwe ng'anga dzinoti dzinoda ropa richadeuka gore negore uchipira gore negore uchipira mombe. Pamene ndikuratidza isamu. Ndina mai vandakanamata navo vatora murume womunhu. Vatora murume womunhu vanotaura kuti vakaenda kung'anga. Vakanoita zvavakanoita vakauraya hangaiwa vakasanganisa mwoyo wehangaiwa vakatora zvipfeko zvemukati zvemurume vakatora zvipfeko zvemukati zvavo vakaendeswa kurwizi vakauraya mombe vakanogezwa pamusoro peguva. Vaiti kana vakapita chikwepa kudai so murume uyo ari mumba anotanga kufunga nezve small house kusvikira murume ari mumba abuda akatorwa nesmall house. Small house yamutora nechikonzero chekuti uyu amudana nemombe 3. Tukunzwana nadika. Tukunzwana. Varipo pano sister. Vakagara zvakadomera. Zvakadii. Murume wangu akambodai. Because aenda kung'anga abvisa $1,200 kukuroya. Akubire. Iwo akagara munomu murume ndewako. Unoya nemari chinosvika mubasket inoya yakapfumbatwa ichinokandwa pasi pebasket. Nekuti kana newe muridzi wayo unotonyara nayo. Saka chero Satani anoona kuti muroya ari kukuroya ne$1,200. Iwe unoya neoffering ye5 rand musi weSunday, 20 rand every month, which is it's almost what 20 rand times 10 is 240 rand in a year. Asi musoro wavo ukautarisa une 4,000 rand dzebvudzi. Bhutsu yakapfekwa mahigh heel vari kurova catwalk. Nzara dzakarogwa manicure pedicure. Asi kana yava yaMwari inotsvagwa change. Vane experience yekuziva 5 rand ne2 rand ne1 rand iri mupocket isina kubuda. So the reason why things are not moving in your life is because Muroi ari kubvisa zvakawanda paaltar yekuroi. Muroi akatora rukuvhute rwemwana vakarusanganisa mumbira oro muningiriri mavanochengeta upenyu hwemunhu mumugomo. Vanosanganisa zvinhu zvezvya vagouraya mombe oro kuuraya mbudzi. Pane vanotora mbudzi vagoisiya vaisungirira musango asi yakatengwa yobva yarasirirwa. It's an offer, it's a sacrifice. Thank you. Saka ndiri paaltar. Nzvimbo nenzvimbo dzine maaltar akasiyana. I had the privilege of traveling. One time I was traveling to Asia and I landed in Dubai. Ndiri muDubai ndakaona panzvimbo pakanyorwa kunzi prayer room. Mukaenda paCentury City muchaona kuti pakanzi prayer.
Asi ndisvika prayer room ndakaona prayer room iri kutaurwa iyi haisi prayer room yedu. Because manamatiro ari kuitwa imomo nembatya dzakapfekwa imomo hadzidzo dzeprayer ndosiya. Unozondutaura. Saka pane mamwe mareligions anoita ma-altars panzvimbo dzakasiyana siyana. Iwo mwana wamwari hauna kana altar yaunokonekta naye naMwari. Unokonekta naMwari nechipo chaunopa kuna Mwari. Amen. Mwari unoziva rudo rwaunarwo pamusoro peupenyu hwake nechipo chaunomupa. Isaac oti kuvana vake achitaura naIsau, mazuva angu ekuenda kunosangana naMwari akwana. Go and hunt me game such as I love. When my heart is merry, I will bless you. Isaac wakati wada kunofa, unoudza mwana wake kuti nditsvagire chekudya chandinofarira kana mwoyo wangu wafara ndikuropafadza. Kwaitwa Thanksgiving one time church kwedu zvati apostle vanonetsa because zvinhu zvavanoda vanenge kuda zvinhu zvechirungu stereki. Saka munhu akauya Mr. Mandija achida kundiropafadza akanditengerawo sheti ye100 rand handingavhunduki. God bless you. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari ngao. Asi munhu akanoshanda anoriona. Ndina sister vari muchechi medu vanoshanda kutable. Vakatsvaga basa tanamata vaona basa vavati first salary vachipiwa 1800. Ndobva vaya nefirst salary yese vakaenda nayo kuchechi. Ndikati sister, this is not right. 1800 haisi mari yatingavhunduki. Asi ndiri kutarisa kuti kana uchinzi munhu wapa, kupa is not the amount you have given. I amount yaunosara nayo after wapa yautowapa. Saka kupa mari kana uri millionaire ukayapara pachechi ukabvisa 10,000 ukaitipa pamberi pevanhu wapa mari yakawanda asi pamberi pamwari wapa shoko. Nekuti ane 10,000 akaunza 7,000 iwo wabisa 10,000 abvisa 7,000 abisa chipo chakawanda kudarika uyo abvisa 10,000. Nekuti tinotarisa pawanokora nezvawasara nazvo pane zvawanokora. Tikunzwa nanodika. Saka the Bible says blessed is the hand that giveth. Harini munamato ruoko rukangopa. Ukaona ruoko rukangopa blessing yatoka pamusoro poupenyu hwako. Pandikati ndichipinda muno muCape Town ndakapinda mbuye ndaigara muFilipi mandaigara ndaiudza vana baba last week. Ndaigara room yaita 60 rand 2005. 60 rand. Woke yekuti ukavhura toiro kuti kwe robva ukangovhura rine chenu robva rangomhanya rega robva ratovhurika kuti baba. Woisa cheni kudai so. Murumu imomo ndine degree rekugeza ndisingateuri mvura panze pe. Unogeza mvura uchigezera mudishi ndigosiya panapa pasina panonera mvura because murumu imomo tomekurara tomekugezera tomutoilet hakuna kumwe kwaunoitira zvese zvaunoda kuita unozviitira imomo. Munhu akagogodza padhoti tiri kugeza pachigeza mama. I don't know about other people how you came in South Africa. I came as a border jumper. Hallelujah. I came as a border jumper. 60 rand walking, 20 rand magetsi. Ndonetseka kubhadhara magetsi 20 rand ndokumbira regeroti. Ndokumbira 20 rand indozoiuya nayo. I drove back last year. Kunzvimbo iyo yandaigara. Ndichisvika muridzi wepamba akachema akantarisa. Today we are feeding 100 people in Filipi. 100 kuvavigira chikafu 100. 100 people in Mitchell's Plain on a weekly basis. I am the same man. Principle of giving. There is a time I wanted to buy a car and things were not working for me. Ndakaunganidza 8,000 ikanetsa kutenga mota. Ndigodai mota igonetsa kuti nditenge mota. Svika ndatora 7,000. Ndikaenda ndaikanda pachair paaltar. Ndakanda 7,000 paaltar. Until today I've never had a problem obtaining a car.
a car became the cheapest thing for me to come. In fact, the first 2 cars that came in my life were 2 Mercedes. Somebody just came to our church. It was a friend of our sister that is sitting at the back. She was like, in the last week, that paid about 7,000. She was like, a couple, without the church knowing. The next week I'm driving. A couple just decided we want to buy the pastor a car. Decided we are going to buy a car for the pastor. Are you hearing what I'm talking about? Within less than a month, the same month, I had witnessed to some other people and a certain colored family and I witnessed a testimony from doctor and hospital. Doctor cut the long story short, Doctor had phone and him but just a Century City. Chisana pa Century City akati ndakarota muhopedza ndakarota ndakaudzonzi motikari yandinayo mufundisi wandichatanga kusangana naye ndimupe Mercedes C-Class. Within 1 month I received 2 Mercedes. Ndikataka kupaka imwe church imwe pamba nekuda kwe offering yandakabvisa 7,000. Saka ukaona uchirapa ne 500 rand, mara ikandiri mazana, gara nayo pocket. Gara nayo pocket. Ndakapinda imwe church, Mr. Mandisha. Ndapinda mchechu, I resigned at my job in 2014. And I told myself, I want to start a photographic business. So I bought my iPad 2014. And I'm saying that this is my preaching thing. And that's what a provident fund. But I take a camera 4,000 rand. Past now 3 weeks. But I invite to the church. Then invite to church at Bishop Pedro. I was not the one that was preaching. There was a preacher there. Like I should have sacrifice. As that should have seen that Namarim pocket and Namarim bank. They are married and to Shandisa. Drug with the investment. We wanted to start a business. And I bought a camera, which is the only camera that I have. Diri papa. Like I was a man dealing with camera about. And the Tanga one, and I bought it with times. She drains the camera, it's a new camera. You go to a mom to Kanda camera. The Tanga was an issue with Kanda camera. But we saw pets of no station. You better have the last one. Because someone got Kanda camera here. The Kanda camera in Shika Kumba, Munakataka Kuwani number 1. It's my mother. But those are later post. Don't mind always. I'm not going to check it as I'm not going to. People complain because of the way I give. Because when God speaks, I don't pay anything. I gave out the camera, but that's get over and snatch you. To talk about snatching, cut the long story short. Today, I run a huge photographic, videography, video streaming. I'm starting a TV, online TV next month. In fact, my TV is starting next month. What has happened in my life? I sowed a seed on the altar. Saka mwana there's a business rakori silukufamba. Mwana knows that my business it never shares up. And go on. Saka as long as Mari asama shares business market, that's the sunge. Gari royo. Gari will pass. Asikana Mari akawana ma shares business market. Ofoka will pass. Tingateke sema domasi tese. Tingateke sema veg tese. Asikana tingateke sema veg. It means that time. Not the same good. I'm going to be so good. I'm not going to that. Mono visual Jegumiere pano apa. I'm going to show you. And now to not tender Munesh Gumiere. Rufunza kereke ino visa Jegumiere. Hallelujah. Saka dika na matamwari chitora zile zamwari. Ndichizosera zamwari. Uchaona kuti ndichashanda nezvinhu zvakaropa padzo. Hakuna anokuwisa. Thank you.
Praise the name of the living God. Hey, my time is not on my side. So number 2, an altar is a place of consulting higher powers. Number 3, an altar is a place of blessing or cursing. Saka munhu akamira pa-altar anogona kukesa, kana kuti munhu akamira pa-altar anogona kukuropafadza. An altar is a place to place higher demands. I want to give you this scripture that says, Ishe Jesu vanotaura example yavanopa mushora Mwari yavanoti pane murume akadedza vanhu party. He invited 3 people. Varume vatatu vakatadza kuuya party. Vatadza kuuya party. Zvikanzi wekutanga akati, sorry, I just bought kettle. Saka achakwanisi kuuya. The second one akati, sorry, ndabva kutenga land. I cannot come. The third one said, sorry, ndabva kuchata. I cannot come. She Jesu vanoti, zvakanzi pindai mumastreets mutore zvirema mapofu nevese vari muguta vaya vazodya. Guta rese rikauya rikadya, asi guta rese rakauya rikadya rikatadza kupedza chikafu chakanga chiripo changa chakagadzirwa vanhu vatatu. Turudzwa nanodika, hanzi vakadya vakasiya the whole city of Cape Town. Padedzwa baba munamati, baba mandizha nagosa, asi vatatu vatadza kuuya papadedzwa city of Cape Town. Cape Town yese ikatadza kupedza chikafu chakagadzirwa vanhu vatatu. Bible has kutaura nyaya yechikafu, kutaura nyaya yecapacity. The first person said, I have just bought land. I just bought what? Land. So I want to buy land for the church. The other person says, I will put foundation for the church. The other one will say, I will roof the church. I'll build the church up to the roof level. The other one says, I will put the floors. The child gets per church. I'm going to buy the instruments for what is needed in the church. 1,000 rand itwe kanzatu kanzatu. He raise the 1,000 rand in my section. We don't serve a poor God. We are tired of jokers in the church. Be serious. If you want to give to the Lord, you become serious. So I want to close with this scripture. 1 Kings chapter 8. 1 Kings chapter 8, verse 62 to verse 64. 1 Kings chapter 8. The Bible says, then the king and all the Israel with him offered sacrifices before the Lord. It's Solomon again. And Solomon offered a sacrifice of peace offerings, which he offered to the Lord 22,000 bulls and 120 sheep. The Bible says when Solomon offered in 1 Kings chapter 3, that night the Lord appeared to Solomon. Pane offering irodedza ngirozi dzaMwari. Acts chapter 10 verse 1. Cornelius, your prayers and your giving has come for a memorial before the Lord. Pane giving irodedza ngirozi. I see ordinary giving. You go to 100 rand usingafiki. Ukaona mari yese yaunopa uchitanga wazvibvunza mubvunzo. Ndio mari wakutokuwa na Mwari. Pandataura 500 so wataka urohane anofunduka. But pane mweya unoramba utubisa 500 ndio mweya wokusabudirira, mweya wopoverty. But ukagona kureleasa, that's where the blessing is. So today we are going to release. Today we are going to release. Tikotendera Mwari. Pane scripture ndakuvhara nayo. 1 Kings chapter 10. 1 Kings chapter 10. Ndakuratidza upenyu wa Solomon and then I go. 1 Kings chapter 10. Queen of Sheba anoudzwa nezveupenyu wa Solomon. After Solomon aropafadzwa naMwari. The Bible says, now when the Queen of Sheba heard of the fame of Solomon, verse 2, she came to Jerusalem with a great routine, with camels and spices. Verse 4. I want to read verse 4.
And when the queen of Sheba had seen all the wisdom of Solomon, I want you to notice with the queen of Sheba, after Solomon, Solomon aisa 1,000 gifts on the altar. What do you want me to do for you? Number 7,000 mama ku church. I remember ndakangogara 2 months. Ndika approach my sister vari church, a single parent. Vakati mfundisi, papa muri kugara apachaiti kuti mungara muchigara muri ipapo. Sangano rakura. Saka inini neimwe kapo tafunga kuti tikutsvagirei imba kuMeunaton. Tokubhadharira 3 people. The house was 6,500. To move in, I needed 19.5. I did not have anything. 3 people put money together, a couple and a single parent. The 3 of them, vakatazvaita kuti munhu waMwari agara. If I want to move about that, today the person I'm talking about, the lady is cars on Uber. That lady is working as a senior person in business. She's got a house in Zimbabwe. She's doing extremely well. In fact, business church because God has blessed her beyond measure through giving. Prosperity aiuye nemnamato. Mnamato no tsigama demon. Success inouya nekusabreka ma principles amwari. Blessed is the head that giveth, not the one that taketh. Vandikada kutenga mari because vandakashanda table view murungu akangonditi ndangofara ndapuwa box vandikanoza mufunge ndikapuwa box rembatya dzangu nedzi no testimony atupuwa mcheche. It's a testimony of poverty. Unofanira kunge uri iwewo uri kupa vanhu mbatya, haikona kunge uchipiwa mazitye nemurungu. Testimony inouya muchechi. Testimony yekuti vadikani ndaichifamba muroad ndikaona vakomana 4 vasina chikafu. Vanoda kutenda Mwari kuti Mwari wakandipa simba rekugona kuchengeta vanhu 4 vandiri kupa chikafu paroad. Ndo testimony. Haikona testimony yekuti vandikada kutenda Mwari because ndakangoenda ndaisirwa 20,000. Unopa 20,000, unouya uzopa testimony 20,000 uchivhunduka 20,000 ndikasai kunonzi imari yakawanda. It's because maoko ako haana kuropafadzwa. It's a curse to receive 1 salary a month. It's a Darlington Taste version, that one. It's a subject for another day. You cannot work for 30 days to receive a 10,000. Ukaona uchishanda 30 days kuti ubate 10,000, tendeuka. That tendeuka. Ukaona salary yako iri brusu zeumwe munhu, tendeuka. Tunozwana nigana. Tendeuka pa altar. Tendeuka. Ndauchaona kuti trouser chapfekwa nawe baba ndo salary yaunotambira pamwedzi. Unotoona kuti mumwe munhu akarasa kuti ndakasvika pane imwe imba so ndagara mumba kugara kudai makadii tamborosana vandapiwa pekugara ndikangoona mai vai vakaboilisa mvura vakazezera baba vati vazezera hana kuzona vakatambudii mai vakutsvaga kuaiso chati vanotsvaga chii zvikandazonzi vakazezera andaisa 20 rand hamuna kuona kuenda 20 rand. Saka mukandiudzere kuti 20 rand iyoyo kuti urasika kwayaita ndo yese yanga irumba. 20 rand ndo yese irumba. Mwari wekudenga ngaatidetsere. Tikuzwanana ndikana. Kana wanopafadzwa naMwari. Ndakanamata una Mwari Mr. Mandisha ndakati I prayed one prayer. The greatest miracle in God is not a miracle of healing. The greatest miracle is never to be broke, not even one day of your life.
Ukafambira mari 60% irent, 20% magetsi, chikafu, unosara uri 5% shareholder of your own salary. Nedamudzi. Uchipa ma-Muslims mari. Every month, when wakataza vari kushanda ma-Muslims, finance ma-business ema-Muslims. Taita kasadza mota kudai sopanzi, idzakaza kuti tekeshe kudai tupingisana kuti buda. Asi tikati vane dzimba sudza imaoko, three. Ari mota ari panzi, haana imba. Azvishamisiri, hatigari mota, tinogara mumba. Saka as long as church iri munomu yakadai, hapana akaropafadzwa munhu. Saka I have come to correct things. Tinoropafadzwa tichibva muimba yaMwari tichienda kudzimba dzedu. Hatisiyi imba yaMwari iri dongo, tichishongedza dzimba dzedu. Ndaza kuchinzi cell group yekuParkland, cell group yekukahe, cell group. Tarisai road inoenda kuParkland. Unopinda mumba makuParkland, uone marongedzero akaita, utarise sofa ririmo. Asi takagara pamacheya anorwadza. Inorwadza cheya. Kungoti 2 hours ago, ndosaka ndarongosuka iri kurwadza cheya. Ndosaka muchiona kuchero kudzimba dzedu haiko cheya. Kana muchifanira makadiviteka makaisa pamenyu mama. Menyu mumba imwe, koida muchiisa mumba maMwari. Hatikunzwanana panapa. Ndati menyu mumba imo, iri kutsvage imuno. Kada tadarowa nhatinopedzerana mana. Sure, mama vangayozogara pacheya, vachirwadze vachisumuka vakamboti musana. Mama vakura. Vachitobva parapa kutoda masaji. Because vanobatwa nechimiro vakagara muimba yaMwari. Because imba yaMwari yava dongo. Vapinda munhu kuti muchechi handizoti masipika aya ndiri muchechi. Ari kuzhezhezera kamasipika. Hamuna kumanzomisa manisha. Ari kuzhezhezera. Saka kana tichiuya muno kuti tingonzwanana, muchisiya masipika achizhezhezera, takamugori. Tichikunhwana malema vanoita zvinhu chaizvo kuti kana vada kuita zvinhu zvavo, vanounza sound muground. Vagoita 2 weeks vachita setup. Tauya. Let's be serious. I want serious people here that are going to say tauya. Kana tauya toya ne mari yedu. Are you hearing me? When we come to give. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tauya so boy by marino. That's to move around my daughter chipa by man. Hallelujah. Tapa by marino. Everything becomes easy. But tikakundikana tangana Mwari mupenyu wedu. Shoko raMwari mukakontinya naro rinoti Solomon apa. I want to read this scripture. Vanenge vane Bible, you can read with me, you can check. Tati munyatitaza scripture zvakazoitwa muupenyu waSolomon. 1 Kings chapter 10, I'm closing with that. Verse 4. And when the queen of Sheba had seen all the wisdom, the house that he had built, saka the queen of Sheba akaona uchenjeni wa Solomon, akaona imba yakavakwa na Solomon, the food on his table, the sitting of his servants, zvigaro. Aikona zvevafundisi, andizoti maservants anonzi chineshona, wevaranda. Akataza zvigaro zvevaranda, aikona zvigaro zvemunhu waMwari. Akavhunduka zvigaro zvevaranda. Hapana chigaro chandivhundukisa munhu. Dei vana vechikoro ava macheya. The service of his waiters, their apparel, zvipfeko zvavo, his cupbearers, his entryway by which he went to the house.
And the Bible says there was no more spirit left in her. In other words, in simple terms, akafenda. Imba ya Mwari inofana kugadzirwa zvekuti munhu edzi anosvika inomufendesa. Asikunzwanana. Imba ya Mwari inogadzirwa zvekuti munhu akapinda anobvunza ichi chechere inofendesa vanhu. Handishoma akatakadzarisa inofendesa. Munamato wangu ndokuti wapa muimba ya Mwari vanhu ngavafende vachiona upenyu hwako. Hallelujah. As there was no more spirit left in him. Why? Because he came to the Lord and he gave. I want to end off there today. Tikatarisa mu bhuku ra Acts chapter 4. Shoko raMwari rinoti vakatengesa dzimba